Kwazwai vana vaMwari, toda kutenda nemukana Mwari wavatipa. Amen. Tokokai pachirongwa chino. Sunga musana revhesi redu toriwana kuna 1 Samuel chapter 7 verse 1 throughout vis-a-vis Chronicles chapter 13. Ndo pane nyaya yedu, ndo pane muzongozongo wenyaya. Musoro wedu wenyaya unoti Tazvidyaira. Pane imwe nguva ukanzwa vanhu vachiti Tazvidyaira, vanotoisa netsumo kuti takabva neko, kumunga kuneipwa. We have experience. Ukatarisa past ine zita redu. Isu vana mafikizolo garai pasi. Saka Mwari anogona kudzikiswa. Mazita evanhu okwirira, voshandisa their own intellect, voshandisa their own experience, voshandisa formalism, voshandisa rationalism, vozvijustifya imomo zvichipusha faith to the corner. But zvoita sekunge vari kuita nekutenda pada idzi faith, vari kutrusta in themselves, inonzi humanism. Uyai tiverenge zviri vhesi, muone zviri vhesi pana 1 Samuel chapter 7 verse 1 to 3. Nhasi ndarida nechingezi because chirungu chiri kuswedera pedyo. Noti, then the men of Kiriath Jearim came and took the ark of the Lord and brought it into the house of Abinadab on the hill and consecrated Eleazar, his son, to keep the ark of the Lord. Verse 2. So it was that the ark remained in Kiriath Jearim a long time. It was there 20 years, and all the house of Israel lamented after the Lord. Mwari varopafadze kuverengwa kweshoko ravo. Ngatiwane nguva yekunamata. Baba vedu vari kumusoro kudenga, toda kukutendai pataku parura chirongwa. Tinokumbirawo simba renyu ivaiwo pakati pedu, sekumutsa kwamaita vaprofita. Maigara pandimi dzavo dzeururimi, motaura navo muchifemera pfungwa. Izvozvo, use us as your vessels. Mukomborere navateerere navaoni. Tanamata naJesu. Amen. Amen. Pano paita nyaya. Areka iri kubva kuvaFiristia. Yeah. Pairi kubva, Mwari ademonstrata his holiness. Every city kuvaFiristia was judged. Kusvikira vati hatizivi kuti chii chiri kuitika apa. Ngatitore mhou dzine vana tiise mhuru kusaidi, tiise areka pangoro. Kana mhuru idzi mhou idzi dzikasatendeukira mhuru dzikananga kwaIsraeri, toziva kuti ndiJehovha. Mwari kwakutina pasina munhu. Areka hoyo yakananga kwaIsraeri, ichichengetwa navatumwa, because the symbol of the presence of God was manifested through his ark. Ndopaive naMwari chadzvera chokubwinya chiri muareka. Mwari achichovha mhuru pasina munhu. Makings akatarisa akakatyamara ichindokrosa border. Mwari ndokunoti zete zvavo muBethshemesh. Bethshemesh yaive nzvimbo yavaFiristia. Fast forward, chii chinoitika? Vanonoisa areka pamusha waAbinadab. Scholars vana vanonzi mabilateral lenses, vamwe vanoti haazi muRevhi. Saka vanongoti it was temporary safekeeping. But vamwe ipfungwa iri pedyo, because it's more close to legitimate kuti Abinadab wakanga ari wemba yekumaKohathites. Rangarirai, in the house of Levites kwave nemba yekwaAron. Aaronic priesthood ndo vaipfeka magarments white, they minister into the temple. But the Kohathite, chii chavaitika, vari vemba yekwaRevhi, vaipfeka mablue garments. Basa ravo kwaive kutakura midziyo, kuti vaibata namaoko imba yekwaAroni. But maKohathites ekwana Abinadab vaisadaro,
vaitofukidza vasingaone zviri mukati kana votakura vaifanira kutakura nemapose saka yakunosvika ndobva yanzi yakagara 20 years iri pamusha. Saka zvinoratidza kuti vana Abinadhabhi ndo vaya vanonzi vakomana vematernity ward vakazvarirwa muchechi vaibhakucha muswimming pool yechechi vorohwa netsvimbo yakoresta votambira papulpit ivo ndo vakazvarwa muchechi. Ndo vana Abinadhabhi vairara parutivi rweareka 20 years. Anoti chinhu ndechekumba kwedu tachijaira. Kana zviri zvinhu zvaMwari nometa mazvijaira 20 years muri euda muri masavadha makazvarwa muri ma4th generation 3rd generation azvirevi kuti generational encounter neexperience makuita zvinhu zvaMwari nje chenjera kuti tazvijaira. Kana kuine chivi Mwari chaanovenga chinonzi presumption ndo chivi chaUza. Presumption ndokuti tazvijaira. Sin of presumption is very dangerous. Regai ndikupei ma-punchlines nema-philosophical definitions ekuti chii chinonzi presumption. Mnyoro wandinoda anoti number 1, it is a blatant willful disregard of God's protocol and processes. Kuti Mwari akataura nzira iyi neiyi iwo wochinja woti zvinenge zvinomonyoroka but tikaita neiyi it makes common sense. That's number 1. Number 2, anoti acting as if God needs human correction. Kuramba Mwari pausima, his ontological holiness of perfectibility, immutable in his character. Kuti Mwari haatadzi, haana mistake. You always say a proposition kuti zvimwe zvaMwari zvinodoko amendo. That's number 2. Vamwe vanoti zvinorevei kuti presumption is when the borders of God's operation in space and human space is blurred. Hapasisina mukaa wepanotangira munhu nepaanogumira naMwari paanogumira asiende ipakomo Mwari vachiburuka komo richipwititika kuti musabata ndaisa a mark of a boundary. I am holy but oti hakuna boundary pamunosvika tosvika. Saka ndo zvinoreva presumption. Chii zvinonzi presumption? Inonzi repetition of exposure, douse caution and warning. Uchiita zviri zvekuti unosvitsa ma-warnings aMwari presumption. Saka is when experience thrives over vigilance and soberness. Kuti takabva neko indawa muchiri kutya taitya tichiri mazuva ekutanga taturikwa maoko pamusoro. Izvinoti tazvijaira chinhu ichi tinongoita tichiita namadiro edu kana kushandisa business method and secular methods of the world zvichitomeka sense but Mwari pasina, mweya pasina, asina kukonsautwa. Ndosaka munyora akati early church was started by organizers, my 12 disciples vaichema for 10 days. But in us, agonizers, no vakatanga church, but today it has been replaced by organizers who have the power of oratory, but not the spirit of mourning. That's presumption. But munyoro wandinoda anoti presumption ya uza ndei, presumption ya tataura ma definitions aya. Akati kuswedera pedyo nezvinhu zvaMwari izvozvo zvinoratidza kuti ndakuziva ndo problem ya Lucifer. He was nearer to the ark. It's the highest covering cherub. Akati Mwari ndakumunzwisisa. Asingazivi kuti closeness yaMwari, proximity to God is holiness, needs soberness and prayer. Saka but iye Lucifer akati zvinhu zvindakuzviziva izvo, I have been for so long ndiri pedyo naMwari. Sa izvozvo kutambira pedyo nezvinhu zvaMwari chenjerera kuzvitrita as common yet zviri uncommon. Ma-definitions anonyorwa nemaHebheru anoti number 1 zvinorevei kuti holiness inobva pawedhi rekuti kodesh. Chinhu chinonzi kodesh is something that demands justice and reverence. But Uza's error was not rebellion, but it was familiarity
with the holy things of God. Musatamba nezvinhu zvaMwari muchiti chidyo tazvijaira, tinopinda nekubuda, topinda nekubuda, tazvijaira. Be careful of the symbols of God. Pane presence yaMwari. Saka vamwe vanoti basa kuchirisa zita rechiHebheru rinoreva basa raifanira kuitwa nana Uza raireva kuti shama. The Levites were to guard the holy things of God. To watch carefully, to protect by obedience, to respect the limits. That was Shama. When they approach, this is our territorial limits. Musatamba na Mwari. Rimwe word rinoreva zvekare rinoreva kuti Beliad rinoreva kuti separation. Distinction. Somewhere Genesis 1, he separated light from darkness. Separation. He separated priest Levites from the people. And he also separated holy objects from the common. Vunzai unumanonzi Beushaza. Anoziva nyaya tiri kutaurai. Zvekare kune inonzi saka vanoti Uza collapsed psychologically. He was physically present at the ark. But mentally, he was nowhere. Za means strange and unauthorized. Saka vari kuti Uza presumption yake ine mapunchlines akawanda. In context yezare kuHebrew, akaita zviri foreign, unauthorized. Asi zvasina kutaurirwa akaita. Vamwe vanoti inonzi Yira in Hebrew ndoyekuti Moses achisvika pachikwenzi anobvisa shangu space yaoccupied naMwari yaholy. Isaiah mutemberi anodemba kuti varume ndofa zvangu, murume ane maoko akasviba. Saka zvese izvi zviri kunzi ndo zvakameasure presumption. In all these benchmarks, neither Uza meet the benchmarks. Kana kawan was akati chinhu chekumba kwedu tagara tochichengeta, tinochisudurudza tichichibvisa apa, tichichitsvaira tichichisa apa, because there was no devotion. We don't want to speculate from absence, but let's accommodate the opinion. Kuna Obed Edom. All right. Kayakagara 3 months. There were blessings that were permanent. But 20 years pamusha wa Abinadab. No blessing because there was irreverence. Chenjerai vakomana, tinogona kubata zvinhu zvaMwari not in what God regards azvipi chikomborero. Saka vanotaura vanoti Uza and Ahio confused caretakering the ark and ritual authority. Kunzi dzipakate kwanzi kunzi dziridze. Kana uri mudikon mira, kana uri dhoka divine order unomira semudzimai, kana headship ine murume, that's the divine order. Saka yaka confuse kuti kana yagara, saka God in silence is also agreeing to we can do. Saka that was the foundation ye presumption. Mwari vatibatsira areka yakusumuka zvinonzi David akaita zvakanaka, akaconsulta the generals, mabrigadier masoja, nevanhu vakabvuma, but Mwari haana kuconsulta. Togona kuti tichida kuita chinhu, hongu manga magona zvakanaka, masvijaira kuti munoconsulta vanhu, ko Mwari aripi? Ipfungwa yakanaka hongu kuti vanhu vati hongu, ko Mwari nje makomubvunza here? Mwari wati kudii? Nekuda kwei tazvijaira. Tinotenda vana vaMwari. Musoro wenyaya uri kuti tazvijaira tiri pana 1 Chronicles chapter 13 verse 7 na 8 inoti, and they carried the ark of God in a new cart out of the house of Abinadab, and Uzzah and Ahio drove the cart. And David and all Israel played before God with all their might, and with singing, and with harps, and with psalteries, and with timbrels, and with cymbals, and with trumpets. And when they came unto the threshold of Chidon, Uzzah put forth his hand to hold the ark, for the oxen stumbled. And the anger of the Lord was kindled against Uzzah, and he smote him, because he put his hands to the ark, and there he died before God. Saka Bible shoko raMwari riri kutiudza kuti areka yasuduruka kubva mutemberi yayo.
yasuduruka kubva mutemberi yayo kubva kuna 1 Samuel chapter 4 inotorwa nevanakomana vaEli voinda nayo kuhondo, vaFiristia vokunda. Chapter 5 areka inotorwa yoiswa mumba mechimwari chainzi Dagon. Chapter 5 ichienda mberi kuna chapter 6 Mwari unorwa. Ngirozi dzaifamba dzakarinda areka dzinoti kwamatiisa kuno sandiko, the system is broken, hatifaniri kunge tiri kuno. Saka Dagon wacho unodamburwa, chese chiri munhu paari, nekuti chaiva chimwari chakavezwa nedombo, kubva pachiuno zvichikwidza kumusoro kuchiri chimunhu, kubva pachiuno zvichidzika chiri chihove. Everything that was human on that idol was broken. Ndobva areka yabviswa muAshdod, yauraya vamwe varume nekuvarova nedenda, ikaendeswa kuGath ikanoita zvimwe chete, ikaendeswa kuEkron ikanoitwa zvimwe chete, kusvika vagara pasi vakawirirana kuti varume ngatidzoserei chitsvene chaMwari ichi panzvimbo yacho. Ukaverenga umwe munyori anoti vaive vati Mwari waIsraeri une simba, ngatitorei simba raMwari waIsraeri tirisanganise nesimba raMwari wedu Dagon. Kana zvada izvi we will become invincible muhondo, hapana uchatikurira. But chavasina kuziva, vaizama kusanganisa simba rerima nesimba rechiedza. Mwari akati aiwa, truth and error cannot coexist. Tinofanira kuva nechokwadi nemadzirarami pachokwadi. Rima harina simba pachiedza. Tararama mumazuva emusanganiswa. Vana vaMwari pavanoda simba raMwari, vachida futi simba rerima, vanoda minamato, vanoda futi mishonga eng'anga, vanoda kutsanya, vanoda futi mishonga inopusisa vavakaroora kana kuroorwa navo. Tinosanganisa zvinhu, vanoda zvekunamata Mwari, vanoda zvechivanhu, zvese ipapo inyonga mvenge. Kana akanotsanya zvikasaita anoenda uko kuti muchato uite, akasonotsanya zvikaita sezvanonoka anoenda uko kuti gumbo ripore. But tinodzidza kubva kuvaFiristia kuti this is dangerous. Mwari haadi masupplements. Mwari kana wamusarudza chirarama naMwari ari iye oga. Saka vakawirirana ndokuisa areka pangoro itsva, mombe dzisina kumbosenga joko, ndobva dzasvika muBeth-Shemeshi sekutaura kwaitwa muranda David. Ndo paakazoti ngativingei areka. Chapter 13 yaFirst Chronicles. Titore areka kumba kwaAbinadab, tiise panzvimbo payo. It's interesting to note kuti pose paya yakagara pa, iri kuvaFiristia iri kuna Abinadab, Sauro aiva busy kutonga. In the absence of God. Rangarira kutungamira in the absence of God. Chenjera kuita izvozvo izvo. Unogona kutoorganiza zvinhu zvikafamba, but Mwari asipo. Ndo zvinozobuda paya pamunonzi ibvai kwandiri imi vaiti vezvakaipa. Isu taifunga kuti tiri kushandira Mwari basa in the absence of the God of the work. Saka vanoti vadaro vanotakura areka nenzira isiri iyo. Mukaverenga zvakanaka muchanzwisisa kuti maRevhi acho vaiziva kuti inotakurwa sei. Whether they were not consulted or they were afraid of the authority of the king, kana kuti vakati we do not hear the voice of God. But you need to understand that God does not need to repeat himself. If he has spoken once, even if you hear other spiritual voices, when God has spoken, he has spoken. Saka Mwari wakanga ataura kamwe chete kubhuku raExodus kuti kana mosenga areka haibatwi namaoko vana vaKohati. Pane mapoles anoiswa mumaburi muareka, munosenga mapo. Vanobata areka vana vaAroni. Imi michenyu kuisenga haisengwi mungoro, inogara pamapoles. Mapoles enyu obva asenga areka. Saka areka yakaiswa mungoro and the Levites kept quiet. Tinofanira kuti tinzwisise hama dzangu kuti silence in the face of evil is in itself evil. God will not hold us guiltless. To not speak is to speak, and to not act is to act. Kana uchinyatsoziva
kuti izvi zviri kuitwa hazvisizvo. chokwadi. Kunyarara kuparadza chokwadi. Silence is treasonous when the truth is on the scaffold. Vamwe vedu tinonyarara for the sake of peace. Tamana abayire tingoisiya. Tichinyatsokona kuti idzi nhema idzi vanhu vari kushanda nesabata ava. chokwadi. Hazvina kufanira kudaro, but we keep quiet. When we must speak, it's treason. Silence is treasonous when the truth is op. Hazvina basa kuti my dynamics acho amaku consider akadi whether wachika kuvengwa kana kuti wachika kuva isolated or whatever it is. Your silence is speaking in favor of evil. Betrayal. It's betrayal, total betrayal. Silence is treasonous when the truth is on the scaffold. So there are moments when we want to maintain unity, moments when we want to maintain peace at the expense of the truth. Unity is unity when we are united in truth, not in error. Kubatana kana tiri pachokwadi. Haikona kucompromise munhu achiti hano ndoziva hangu zvazvofanira kuitwa, but vakuru vataura. Who is vakuru when God has spoken? And vakuru vari kutaura against the word of God. The word of God must prevail. Saka umwe munyori anonzi Oswald Chambers anoti the tendency of the Christian is to become a spiritual euthanasian, quietly sinking into lethargy and indifference. Auchagoni kupatsanura, no, this is wrong, this is right. Vakomana ngati mirei pachokwadi. Hanzi Hope has 2 daughters. Anger and courage. Anger at the way things are, and courage to change the way things are. Silence is treasonous when the truth is on the scaffold. Vazhinji vedu, we have tried to maintain peace, kuwirirana paukama kuti wakomana ndikataura iyi munhu wangu anozondimukira, ndikataura iyi mikana yekugadzira mari inovharwa, ndikataura iyi. And so we come to church, and so we gather as families, we gather as villages, tichiziva kuti there is an elephant in the room, but no one wants to speak. Yeah. Saka James anobva ati uyo unoziva kuita zvakanaka akasazviita chava chivi kwaari. chokwadi. Of all sins, the sin of omission is the most dangerous, chokwadi. because uri kuziva but hauiti. Saka Bible shoko raMwari rinotaura kuti rinotiudza the Levites did not reprimand David. Sure. They did not. Vakabva vangonyarara. Pandoda kuti muone imwe pfungwa iri panapa. Areka yakatofamba. VaFilistia vakaisa areka mungoro itsva. Mombe dzisina kumbosungwa, dzaka dzine mhuru dzisina kumbosungwa. Vakaisa zvimwari zvembeva, zvegoridhe, vakaveza. And the 5 lords of the chief Philistine cities vakatevera from a distance, areka iri mungoro ichifamba. Mwari akazvitendera because this is what they knew best. Vanga vasina chokwadi chavaiziva kuti areka inofanira kutakurwa sei. But iko zvino yasvika kumba kwayo areka iyi, ine vanhu vane pazvakanyorwa kunzi inosengwa sei, but they decide kuiisawo mungoro itsva savaFilistia. You to notice something. Mwari wakatendera kuti ifambe. Maitirwo azvo haasiwo, but Mwari wakatendera kuti ifambe. Unoziva here kuti we can celebrate progress in the church when God is seeing disobedience in our progress. And we think we are making progress, but actually we are digressing. Unozviziva here kuti zvinhu zvinogona kuti senge zviri kufamba, vanhu vachitobhabhatidzwa, chechi ichitogadzirwa, zvinhu zvichitofamba, but tichifambisa areka iri mungoro ichifanira kusengwa navanhu. Hazvishamisi. Moses naAroni vakanzi taurai nedombo varume. Kana motaura naro kechi2, musarova, taurai nedombo. Chokwadi. But vakarova dombo. Mwari akati I will respect your office. Ndobva anyarara. Mvura ikabuda padombo sekunge Moses naAroni vateedzera zvavakaudzwa, but vasina mvura. So they could take pride kuti takarova dombo, mvura ikabuda. But pamberi pacho Mwari akavadaidzira padivi akati uyai pano, pasina vanhu ngatichitaurira naye.
zvamaita ndizvo here zvandandati muite. And so because of that, Kenana muinanzvi vakomana, Aaron uri kufa. Soon after this event, kwirai mugomo, you are dying. Saka pane zvimwe zvinogona kutenderwa naMwari. Mwari achichengetedza office, zotora vamwe vedu padivi, otiranga one by one. Nemhaka yei achengetedza zita. Areka yakatofamba, hama dzangu. Areka yakafamba, Uza achitodhiraivha areka. Ko unogosunda ngoro sei uchiziva kuti inofanira kusengwa navanhu. Tarisai nyangwe mukomana anonzi Samson achibuda mumba mechifeve, aibuda nesimba rekudzura magedhi. Unogona kutosimudza magedhi ukafamba nawo more than 60 k's. Wakwira mugomo, wamasiya pamusoro pegomo. But all that being done, God respecting your office, not you. Saka pamwe pacho tinopemberera kufamba. Iko kufamba kwacho kusiriko. No wonder. Vamwe vedu tichadzingwa pamberi paJesu. Tonzi ibvai kwandiri vaiti vezva. Tinonyatsoziva kuti mararamira ari kuita institution iyi. Vari kurarama by huko ukuruku. Zvakataurwa naMwari ndeizvi. But they are tolerating evil in the name of numbers. Tolerating evil in the name of progress. Mwari chaanoona ari kutarisa kuti muri kuita here zvinhu matauriro andakati zviita. Eli chai aigona kuropafadza Hana kuti unomuka unoita mwana iwe nguva ino igore rinotevera. Unenge waane mwana, but vana vake kumba ari kutadza kuvatsiura. God respecting the offices. Why vana vaMwari pakurarama nekunamata Mwari, let's not just be concerned about progress, but let's also have a concern for holiness. Tiri kuita here zvinhu maitirwa azvakanzi zviitwe. Saka we may end up celebrating something that God is not celebrating together with us. Tinogona kusara topemberera hama dzangu kuti chechi tavaka, but taivaka sei? Vanhu vakazara muchechi, but vakazara vari kuitei imomo muri muchechi macho. You see, so areka inofamba hama dzangu, hairambi kufamba. Mwari une nyasha, but pane vaanozotora paside achitaurirana navo paside. Saka mukaitarisa nyaya yacho muchanzwisisa kuti the ark was God's meeting point. Mwari aiti kana uda kusangana nevanhu waiburukira patabhenakeri. Rakavharwa, areka yakavharwa neveil mumost holy place. Waisaona zvirimo, muprista wani ndiye aipinda, vamwe vose maisaona zviriko. So the ark was what's the fuss about this ark? There was the presence of God. It was God's meeting point. When God decides to come to meet humanity, he would come ari pa areka. Saka Jesu paanoberekwa, Jesu paanofa pamuchinjikwa, Matthew 27:51-52, inoti veil rakatsemuka, opening the access into the Father. Saka nasi tinomira tichidaidzira samaKristu kuti Jesu ndiye nzira kuna Baba. Saka kuna vose vanotsvaga kuregererwa zvivi, vakabata zvinhu zvaMwari nenzira isiriyo. Christ is our way to the Father. Ropa rake rakadeurwa kuti ritisunungure kubva pachivi, tirarame mukuda kwake. Saka mukaverenga zvakanaka, Christ is the ultimate meeting point. Paul anobva ati to it that God was in Christ, reconciling himself to the world. Saka Kristu ndiye unomira pakati pedu. Mwari uku vanhu uku, we meet in Christ. Kristu chaakafira kuti iwe neni kana tasuduruka pakuita zvinhu nenzira inodiwa naMwari, tigone kudzoka tisangane naye muropa remwanakomana wake. Rangarirai musoro wenyaya uri kuti Tazvidyaira. Now ndikakutorai pana Numbers chapter 4 verse ya 15. Moverenga chapter 7 verse ya 9. Inotsanangura zvaifana kuitwa nematakurirwa aifana kuitwa ark. Saka zvinhu zvaMwari hazvisi zvokuwandirana, zvokuti Mwari unozongojuma vanhu opanisha vanhu asina kuvaudza. Mwari unotanga waudza vanhu. Kana vanhu varamba oekta pane zvavaita. Saka ukaiverenga Numbers inotsanangura ark haibati nevamwe kunze kwemaprista. Kana vafukidza ark, imi vana vako hati mochitakura ark, but hamuibati nekuti vaibata vachafa. Shoko rataura sezvarakangoita kuna Genesis.
musi wamuchadya muti muchafa zviro kwazvo. Mwari atotaura ende Mwari unosungwa nezvaakataura. Ukadzika nayo chapter 7 verse 9 inobva zvakare yaburitsa matakurirwo acho. Kana chitakura inoiswa pashoulder. Saka mune makabata mapozi momaisa pamashoulders enyu, amuisi mungoro. Saka Mwari watotema ndobva ataura. But mukadzidza 1 Corinthians chapter 13 verse 9 na 10 Bible rinoti number 1 ark iri mungoro. Number 2 akipeoda kudona mukomana anouya obata zvisina kutaurwa naMwari. Saka ukadzoka neni pavhesi uchaona kuti Mwari akangozadzisa shoko rake. Vabata muchafa. Saka uyu abata ndobva atofa. Hazvina maconditions ekuti ukabata yodonha kana kuti ukabata yakadai zvasiyana. Saka pfungwa yekutanga iripo yakonzeresa kuti mukomana uyu uzva afe ndeyei. Number 1 direct violation of explicit divine command. Mwari vataura zviri pachena. He revealed his law kuIsrael and Israel yanga ichiziva, and the law was vivid. It was so clear zvaizikamwa. Mwari wakataura sabata izuva reungano rekunamata. Murayiro uri pachena. It's so clear. Mirayiro yaMwari iri pachena. Usaita upombwe zviri pachena. Remekedza vabereki zviri pachena. Mitemo yaMwari ndo zvairi inongori pachena. But ivo vakomana akaona sekuti no, zvinhu izva hazviiti. Rega ndisevhe ake ndobva abata ndobva aparara. Saka ndo problem yekutanga. Ndaiverenga umwe munyori escola achikomenda nyaya iyi, wakaburitsa nyaya yandofarira, anonzi Gordon Wenham. Unotiko the prohibition against touching the sacred objects was not symbolic but lethal. Holiness was dangerous when approached wrongly. Kururama kwaMwari kunoda kutevedzwa sezvazviri. Mukangovhiringidza nyaya dzacho patova nedanger. God said marriage is holy. When we approach marriage in a wrong way, tinopinda mu dangerous situation. Panokuvara vatu. Nekuti holiness iri dangerous kana ikaapproachwa nenzira isiri iyo. Kana Mwari vatiko ichi chiri holy. Saka chinotsvaka kuti murume nemukadzi varoorane. Imi motiko aiwa murume nemurume kana kuti mukadzi nemukadzi vanogona kuroorana. Marriage inoramba iri holy, but approach yenyu iri dangerous inokuwadzisa. Nemhaka iyi yabva pamutemo yaMwari. Saka kana Mwari otarisa hapatori na marriage. Maita chinhu chinourayisa. Saka ndo problem yakaitika. Mwari akangotaura zuva rekunamata isabata. Wapedza. Imi mukasarudza renyu moriita holy zviri dangerous. Munokuwadzisa vanhu. Saka ndo pfungwa yekutanga yakavhiringwa. Number 2 yanga iri nyaya yepresumption. Dambudziko rinoitika kunonziko nemhaka yekuti wakagara pedyo neark kwenguva refu. That reduced the fear of God. Kune vanhu vavane dambudziko rekuti zvechechi zvakazvitanga kare. Saka vazvijaira. Saka kwavari tazvijaira. Takabva nechechi kumuti. Nevanoziva order yemapindiro evanhu muchechi. Pakavhiringwa kunyange vhangeri rikazoparidzwa vanosarira paorder. Pangadai patanga papindwa pakadai, pangadai papindwa chakadai. Saka tazvijaira. Saka because of that he treated God's holiness casually. Kata hano hazvina basa izvi. Aki akagara pamba paAbinadab 20 years. Zvikanzi iye paaitoiona the ark ceased to communicate the presence of God. To him the ark was now just an artifact. Chaingovawo chivezwa chakaveswa. Holiness nepfungwa yaMwari ndobva zvabva. Nyaya yekunamata ndobva yabva. Nemhaka yei tazvijaira. Tazvijaira. Saka ndo dambudziko ratava naro nhasi.
nemhaka yekuti yaye preacher neupombwe unyoro unoenda papulpit uchinoparidza, nemhaka yeTazvidyaira. Hano every sabbath ndiri kuparidza, zuva rakati ndiri kuparidza, saka hauchanzveri usati waenda pamberi paMwari kuti wakamira sei, mhaka ndeyeTazvidyaira. Saka vhangeri waakuparidza manje, waakuparidza kana vanhu vatendeuka wouya uchivamitisa, uri kuzviunganidzira vakadzi vako musangano. Mwari haasipo, nepresence yaMwari haisipo pazviri. Neupombwe unyoro unouya uchitora maiki uchiimbisa, uchilidha kwaya nemhaka yeTazvidyaira. Zvamakwaya zvakatanga nasekuru vangu, baba vangu vaimba, neniwo ndiri muimbisi, saka Tazvidyaira ndezvedzinza. Nyaya yaMwari nekunamatwa kwaMwari hazvisisipo mupicture yacho. Problem ndeyei? Nyaya yekutiko Tazvidyaira ukaiverenga, murume anonzi Ralph Davis anotiko the problem yakanga iripo ndeyekutiko Uzzah feared the ark falling more than he feared God. Vanhu vakutya zvimwe zvinhu kudarika kutya Mwari. Tano ndikadai so ndingadisappointa uyu mufeshi wangu. Saka Mwari instead yekuti vatye Mwari vakutya vanhu. Handingaparidzi nyaya yeupombwe nemhaka yekuti mhombwe iri muchechi ishamwari yangu. They fear their friends more than they fear God. Handingatarisi nyaya yedressing nemhaka yei nekuti vazhinji vari munomo ndikabata nyaya dzedressing ndichava enemy yavo. Saka nekudaro anosiya nyaya yedressing nemhaka yei anotya kuita enemy yavanhu. They fear human beings more than they fear God. Ndo dambudziko rataita, ndo patasvika. Handingabati nyaya dzecorruption nemhaka yei vakuru vacho vecorruption ndinavo. Saka ndikabata nyaya iyi ndichava enemy yavo. Saka anotya vanhu tani kutya Mwari. Zvikanzi ndo dambudziko yakaitika nemukomana uyu. Number 3, the ark was already being transported illegally. Zvinhu zvacho kubva pakutanga hazvisi zvechechi. Mungada hedu kuzvimarineta nekudii, but hazvisi zvechechi. Kuroorana kwemukadzi nemukadzi hazvisi zvechechi. Kuroorana kwemurume nemurume hazvisi zvechechi. Saka kubva pakutanga itsika dzavanhu idzi. Bhaibheri rinotaura pano rinotiko zvaiva zvavaFiristia zvekuisa areka mungoro. Zvava zvisiri zvekwaIsraeri. Itsika idzi dzaunzwa muchechi idzi hadzisi tsika dzekunamata kwaIsraeri. Saka nyange mukada kuzoti aiwa kamuitiro kacho kamazoita, dhenzi yacho dei mazoita yechechi, kubva pakutanga hazvisi zvechechi. Kubva pakutanga hazvisi zvechechi. Saka ndopfungwa yakakuvadzisa. Zvikanziko pakutakura kwaakaita ark vaitsvaka convenience. Tingaremerwa tikaisa mungoro. I think zviri nani tikaisa pamashoulders zvingatiremera. Tikaisa mungoro zviri nani, inotakurika zviri nani. Saka vachigara logically it was making sense, but spiritually they were disobeying God. Pane zvimwe zvinhu zvekuti sedare mukagara pasi muchionesana munoita sekuti zvinomeka sense, but in the process you are disobeying God. Mwari akangotaura moisa pashoulder ndobva atopedza. Iyo ndobva ati hano ko problem ndeyei, togona kumboisa mungoro tomboona kuti zvinodii. Iverenga mwanotiko God is not obligated to honor worship that ignores these instructions. Haafani kufoseredzwa nekumanikidzwa kuti atende kunamata kunoramba zvaakatema, zvitsidzo nemutemo yake. Hazvigoni kudaro. Saka ukaiverenga Walter Brueggemann achinyora anoti the death of Hosea exposes the danger of manipulating Yahweh through enthusiastic but unauthorized worship. Munogona kudhensa, mugoridza yenyu gandira, mugodi, but Mwari haamuvhi neizvozvo. Mwari unomuvha nevanhu vanoteerera kusoko rake. Saka muimbi wekwedu akaimba akati kuteerera ndobasinzira. Kuteerera ndobasinzira. Haavhundusi naizvozvo. The worship that is energetic
but iri biblically shallow. Mwari haatarisi. Unotarisa kuti makamira papi pamutemo yangu. Saka uchaona kuti kune kunamata kwavako nhasi kwakubhorowa makaucha sekwa David without checking the scripture. Saka zvese zviri kuitwa hazvinei nevhesi. Hazvinei nevhesi. My emotions ari kungoreplace obedience. Akangofunga kuti no ndabatikana ndezvekufila zvinhu zvacho hazvinei naMwari. Vanhu vanomutarisa vati maida kuti adii. Sure, kuroorwa kwaakaitwa kwakutori nani. But havasi kutarisa kuti wainda pamukadzi wemunhu kana murume wemunhu. Havatarisi inyaya dzamaemotions. No, anga ari pakuchema saka waida kunyaradzwa. Havachatarisi kuti shoko raMwari rinoti nyange uri chirikadzi wafirwa unofanira kurarama sei. Kunyange uri humburukwa wafirwa havachatarisi kuti unofanira kurarama sei. Dzokerai pashoko. Kufirwa sechirikadzi haisi passport yeadultery. Kufirwa sehumburukwa haisi passport yeadultery. Maida kuti adi yanga achitsvaga anomunyaradza. Nonamata zvamaemotions zvisina kuteerera Mwari. Zvikanzi do problem. God is not impressed by noise. Mukaimba, mukadhanza, mukawanda sei, but kana noise iyoyo ichiignore shoko rake, Mwari haateereri. True worship is not measured by volume but by submission to God's instruction. Come on, Jesus. Kana mukateerera kutaura kwaMwari, Mwari anobva ati panamatwa. Mukateerera kuti Mwari akatiko makai maboundaries eSabata, momaka maboundary, Mwari anoti panamatwa. Mukateerera kuti Mwari akati kudii, akati chatisai murume nemukadzi, moteerera, Mwari anoti panamatwa. Mukateerera kuti paita shasha dzaremekedza vabereki, Mwari anotiko apa panamata. Mukateerera kuti vanhu vanamata Mwari akasika vakasanamata vaMwari venyika ino nen'anga nedzimu yenyika ino, Mwari anotiko panamata. Pati dambudziko, munhu anoenda kuSabata, apedza Sabata obva aenda kun'anga, dambudziko anoti tazvijaira. Chokwadi. Tazvijaira. Saka anoti Mwari ndishamwari wangu. Church leaders handling sacred things without holy fear. Vana vachatyi. Avachachi vanotarisa Bhaibheri vakungorionawo sekuti haiwa 20 years riri pamba papi nadhati. Harichavhundutsiri. Rangovawo bhuku rakafanana namamwe mabhuku. Come on. Harichavhundutsi. But regai ndikuudzei vana vaMwari. Bhaibheri is not a book that talks about God, but the Bible is the word of God. Ndimwari pachake achitaura. Kada kunzwainzwira Mwari mumazuva anhasi mu21st century tinodzokera pashoko. Tonzwa Mwari achitaura. But dambudziko ragarisa riri mumba riri pasheofu. Saka pamaakuritarisha maakuona sebhuku renhoroondo dzanaNapoleon. Hazvirerutsa. Saka zvitsvene zvaMwari hazvichabati zvakanaka. Vanhu vakuita zvavanoda. Preaching without prayer. Kungofunga kuti anhasi ndoda kunodi otogadzira semoni yake paAI. Pasina munamato. Ongonyora ndiudzewo semoni yerufu pafiwa naBaba. AI yobva yatokanda otosvika achiverenga panhamo. Hapana munamato. Vakubata zvitsvene zvaMwari, maofferings ezvitsvene zvaMwari carelessly. Pasina kutya, pasina munamato. Dambudziko tazvijaira. Double living standards. Kuchechi uri wechechi. Munyika unotyisa uri kurarama zvimwe. Chidhakwa munyika. But musi weSabata ari kudaidzira zvidaidziro. Tazvijaira. Pulpiti yaMwari yajairirwa. Wajairira ukarerutsa muchinjikwa. Kuti wabva kuupombwe suro. Wouya uchimira nhasi uchiparidza wadherera muchinjikwa. Kuti wabva mukudhakwa uri kutouya bhabharazi richiri musoro. Wobata uchibata zvitsvene zvaMwari uchikolekta offering wadherera muchinjikwa. Vazhinji vari kutiko tazvijaira. Compromising biblical standards for convenience or survival. Saka they alter the doctrine kuti members to retain members in the church.
tikavhiringidza vanhu vangatiza. Mukada kuramba makutaurisa nyaya dzedressing idzi, vanhu vanotiza. Mukada kutaura nyaya dzekudya, regai vanhu vadye, vanhu vanotiza chechi, tikasara tisina vanhu. Worship of convenience. Saka vachabati nyaya idzodzo, they avoid rebuking sin to protect attendance. Tikabuditsa pachena kutadza kwavanhu nezvivi zvavo, vanhu havazouyi kuchechi, chingopreachai Jesus chete. Imi chingotaura izvacho, tazvijaira izvi. Havachadi kuteerera izvozvo. Regai ndikuudzei vana vaMwari, there is a danger of crossing spiritual boundaries. There is a serious danger. Toda kunamata nehama dzangu. Vamwe vanouya kuchechi kuzonamata but they don't repent. Saka vanouya kuzokombera vaparidzi nekuvanzwa. Uyu pandakatanga kumunzwa nepava iko zvino ari kuimprove. Anenge ari kuverenga. Ndo zvavakombeya. Uyu atora mharidzo yemunhu uyu. Mharidzo yanga achiparidza ndakamboinzwa Samuel ndeyemunhu. Havachatsvaki kuponeseka mumharidzo. Havachatsvaki Mwari kuti vasarende zvavari kuna Mwari anoshandura munhu. Vazvijaira. Mwari avashamwari. Yava hama yekumaraini kwavo. Bhaibheri rinotaura pachena. Musi worutongo. Vazhinji vachauya kwandiri. Achiti takata mabasa makuru muzita renyu. Mwari achati handikuzivei. Endai kwamaitira mabasa enyu. Makaita ndakazviona. Hongu makaparidzira vakanga vasingazivi Mwari vakatenda ndakazviona. Hongu makarapa vairwara vamwe vacho vakapora ndakazviona. Hongu makamirira mukataura nezvezita rangu panzira nepamwe ndakazviona. Hongu makataura zvakasiyana siyana pamusoro pezita rangu ndakazviona. But handikuzivei. Endai kwamaitira mabasa enyu. Nemhaka iyi pamaizviita, maizviita nenzira dzenyu. Hamuna kuzviita nenzira dzake. Iye Mwari anotsvaka kunamatwa anokuudzai manamatirwo aanoda. Imi mukamutevera, imi muchaponeseka. Varipo here vakadaro vanoti Mwari, idi mukubata kwedu chijairira yangova religion yeformality, but kuda kwenyu netransformation nekushandurwa neshoko renyu kwakusipo matiri. But toda kutenda neshoko iri. Mwari tibatsirei tisabata zvinhu zvenyu chinyekenyeke. Titeerere mitemo nemiko yenyu. Nekuti ipapo pakusimbira tichaerwa nemutemo. Ndo pane kuponeswa kwedu. Kana uripo wakadaro neumwe wanoti ndina chingoenda kuchechi. Andamboera ndakatora nguva yekuona kuti aki ndiyo here. Iri mungoro iyi ndiyo here. Kana ndofana kutarisa iyi ndakatakurwa pamashoulders. Ndachingoenda ndichingofamba. But Mwari chindibatsirewo ndigare nditarise mushoko renyu. Ndiona kuti zvatiri kuita isusu ndo here zviri mukati meshoko. Kana kuti taakutevedzera religion yamaFiristia. Kana uripo wakadaro neshungu, Mwari ndibatsirei. Hamungasimudzi here maoko enyu patakupinda munguva yekunamata. Baba vedu vari kumusoro kudenga, toda kutendai nechirevo chaiswa pamberi pedu. Kamuchirevo munamato ruve serusenzi runonhuhwira pamberi pechigaro chenyu. Yes. Patakabata namaoko akasviba, tainga kumbira mutiregerere. Sure. Munoda chibayiro chakachena. Batsirai vanhu venyu kuita nekurevesa. Patakawesta 20 years dzeareka ichisvibiswa, tipewo kushanduka. Patakaisa areka pangoro, pamwe tikanyarara, tipewo chivindi chekutaura zviri chokwadi. Tipei kutakura chokwadi pamafudzi edu as burden bearers of the truth. Yes. Not to compromise. Yes. Tokutendai Mwari kuti marubafadza vaoni navateereri mukaisa simba mavari rerevival nereformation. Tanamata naJesu. Amen. Amen.